Shari enda kupatara fen chai takwa Chai enda kupatara fen chai nakwa Mbondi uta tawakanditiza ndikudzoka ndikuenda pafona ndikudzoka izvo ndikudzoka andikwanisa kuredza aiwa ndikudzoka mbondi uta tawakanditiza Don't phone my number. guys I don't phone my number. pane munhu akuscreama uku Ijeni watanga. totaura chokwadi guys pane munhu wandiri kunzwa ari kuscreama uku handitooni Boys bakaipa. Slay afani mistake. uri kuvhiri Afani mistake. Chakunetsa manje kudaso. Dunda akuziva nyaya. Hama wani. Badunda nimakuwa manje wamana. Tutasiya ba mwana. Mana nyaya inetsi ne plan. Tati mufudza zvida. ati kudi amana amuzoti donde bhebi rangu Getting a problem, man. That's my problem too. Mana ke dar fana ufa. Pana rupikisana una zvezva mana. wow chichaitika ndina zvandiri kumboziva utaona chakuziva kairo bwezi kwangu dokudai